Kwaza vateereri ndini wenyu Daniel Kachere pa Sly Media TV. Tiri kuenderera mberi nekutsvakirudza nekubatsira avo vakashurikidzwa naMadziBaba Ishmael avo vakasungwa vari kuLily Farm. Zuva ranhasi tina amai Naomi Zavari vane makore 41 ekubereka. Vari kunyunyuta mushure mekunge mwana wavo ane makore 16 ekuzvibereka akazvibatsira kuLily Farm mugore ra2020 asi akavigwa sipo. Vakavhiringidzwa naMadziBaba Ishmael kusvika murume wavo avasiya. Vane zvimwe zvinyunyuto zvavainazvo zvavari kuda kuti ruzhinji ruzive. Ndainamata kwaMadziBaba Ishmael. Saka zvandainamata kwaMadziBaba Ishmael ndakanga ndine mwana wakaita pamuviri ndobva asununguka. Asi kusununguka kwaakaita uko akanga aroorwa ari mudiki. Anga aroorwa 2004. Saka pakusununguka apa ndakazonzwa kunzi mwana wenyu aita sei ashaya. Mushure mekunge taenda kumusha mulockdown. Taenda kumusha tinoti 2 days ndopatakangozwi mwana wenyu asunzwa zvakanaka. Baba vake vanga varamba kuti timutore vachiti tikamutora tikamuisa kunoku hakuna vapostori tinozonzi timuendese kuchipatara. Saka inini onda ndisina simba semunhu anga akaroorwa zvizhinji vaindidzvanyirira. Ndimbokubatai muromo. Ranga riri gore ripi? Because lockdown yakatanga 2020 muna musi wa28 March 2020. Saka vatariri vane vada kuziva kuti papi pacho palockdown pazvakaitika. Mwana akashayika musi wa22 May. Ndopa akashayika musi wa22 May. Gore ripi? 2020. Saka zvadaro pataiva tiri kumusha baba vacho vaiti ndiri kufonerwa kunzi kasikai hatisi kutenderwa kuungana. So takabva tasara ndikati ini ndichasara ndichiteerana namama nekuti ndokuna mai vangu nevabereki vemurume. Saka ivo vakabva vakwira kusenseni vauya vachisvika vaidzimira hama dzavo mafoni vaiti toda kuti tisangane mutauni tizonoona kuti toita sei nyaya yemwana. Aidzima mafoni apa ndiani? Ndibaba? Murume wangu. Saka takazosvika kuye zvekuti kufamba kwemulockdown taiti tikakwira toburuka takazosvika kuma8 zvichitonzi tatobva kunoradza mwana kuma6. Idzi dzaiva 8 dzenguva dzemangwanani kana mani? 8 dzemanheru. Saka zvadaro takashamisika nazvo. Ini ndopandakaomerwa ndikatanga kuchema. Kati mwana wangu azomira samai vake ndiani uye azviona kuti mwana uyu zveshuwa ndiye mwana wangu ndiani uyezve pavigwa apa avigwa sei. Ini ndandisipo zvikanzi baba vake vanga varipo. Saka zvadaro vana bamunini vanga varipo ndopa vakatanga kunetsana nani nemukoma wavo naMadziBaba Ishmael vachiti ko sei maviga mwana uyu asipo havasi mai vake here chaivo. Zvikanzi hamutiudzire zvekuita nenyaya yekuti mutemo wechinamato chedu uyu mukadzi uyu haana kana simba pamusoro pemwana iyeye. Zvamatoona zviripo ndizvozvo. Zvikanzi saka achitiperekedzai tinoonoratidzawo mai vacho vaonewo pakaradzwa mwana. Havakambonetsi kuramba vachipopotedzana bamunini. Ndopa vakazobvuma vakati handei. Tichibva taenda paguva pacho. Saka tasvika paguva pacho ndakatanga kuchema ndakabata paiva nekadutu kadiki kanga kangosvika. Ndobva ndatanga kuchema ndakabata paguva paipai. Asi takangomira 5 minutes tichibva tangonzi chibvai chitobvai panapa izvo zvandei. Ndokubva kwatakaita. Right, paguva iri angari maviri here kana kuti ranga rimwe chete zvira kuti mai zvese nemwana vakavigwa muguva rimwe chete? Kwete, paiva ne1 guva ndoratakaona. Zvinoreva izvo kuti mai nemwana vese vakavigwa muguva rimwe chete? Hongu. Ndakatozozvinzwa papai kuti mwana uyu akavigwa pamwe chete nemwana nekuti ivo vaiti tatobva unoradza mwana vatazoradza mai vacho. Asi kwakaradzwa mwana vanotiratidza. Asi zvadaro takadzokera kuye ndopatakatanga kubvunza MadziBaba Ishmael vakazotiwo mabatirei guva remwana. Mune mhiko mune zvamakanganisa kubata kwamaita guva iri.
miko mainzi imi makanganisa kubata kwamaita kubata kwamaita mune zvamakanganisa uye zvemanokora ivhu. Ndikati ivhu racho ndarinokora ndikarisa kupi vanhu vese makaita se makanditarisa ndoda kuziva kwandaisa ivhu racho. Uyezve mwana uyu mangoradza ndisipo, saka ini handina kodzero here kuti ndichemewo ndakabata guva remwana wangu. Ndopatakatanga kunetsana paipe, ndofunga takabva kuma 10 dzeusiku kusvika kuma 4 am tinetsana naMadziBaba Ishmael pafoni tinyorerana mameseji. Saka vakazonditiwo iwewe utori neproblem, ndosaka mauya nehama kuti dzindirume manje ndinonakura ini. Hama dzenyu dzamauya nadzo idzi dzanzinditongesa, ini handidi zvekutongeswa. Ndikati ko inini ndakutongesa here kana ndiri kutobvunza pamusoro penhau yemwana wangu. Saka ininiwo nekushayiwawo kuti ndoenda kupi ndonanga kupi yenge iri lockdown zvaingondidyawo muhana, ndakangonyararawo kusvika pari zvinhu izvi. Saka zvadaro tifambe panguva yekuti kuzotipa hembe dzemwana vanga vakudzirambira, vakazototipa tatoti ko tipe hembe dzemwana ndokuzotipa kwavakaita. Asi zvakatombonetsa, maplesi andandamutengera nemapoto vakazvirambira vakati zvisiyei. Saka tadaro ndobva taenda kumba. Tasvika kumba murume wangu akazodzingwa kumasowe achinzi mudzimai wako akatuka Mwari wedu, saka hatikwanisi kunamata nemi. Imi mainzi matuka Madzibaba Ishmael muchiti kudii, uye ndizvo zvanga zviri mameseji amanga muchiti maitumirana pafoni apa? Kutuka Madzibaba Ishmael handina, asi kuti ndaivabvunza pamusoro pekufa kwemwana, kuti kose imi mazoita simba rekuviga mwana wangu ndisipo. Vakatiwo imi mutemo wedu munoziva kuti hatidyidzane nehama, apa mamushuya nehama unodii, maifanira kungokwira mega imi nemurume wenyu mouya kunoku. Ndozvaita kuti tifanoradza, nekuti taichiziva kuti mukangosvika nehama muchatakura mwana wemuenda naye kumusha. Saka taita se tafanoviga. Saka ndona yaiti mamuchindituka muchinditongesa. Saka nhau iyi yakazodedzwa yakazosviswa kudare kumapostori kudare rechinamato. Ndo pakadedzwa murume wangu akanzi mimi bvai pano achida kukuonai, mudzimai wenyu akatuka Mwari wedu, zvichireva kuti imi makamutendera. Murume wangu ndo pakaya akati ko imi makatuka Mwari kuti kudii. Ndikati handina kuvatuka, sitainyorerana mameseji. Chakanyanya kundirwadza chekuti vakanditi nini mandigira hama kuti dzindirume manje ndinonakura, zvichireva kuti mwana wangu akanakura. Ndo mameseji atachipindurana nawo. Uyezve ndoda kuziva kwavanoti ndakanokora ivhu repadharwe repaguva ndakarisa kupi ivhu racho, asi havanokwanisa kutsanangura, vaindichenamira. Saka zvikureva kuti communication yamaita naMadzibaba Ishmael, murume wenyu anga asingazvizivi kuti mune communication yamuri kuita? Murume wangu anga asingazvizivi ndine communication, kuti ndaitomutya panguva yacho ndasina kana nyaya naye. Kubvira kusvika kwatakaita tichizonoratidzwa kuguva anga asingachatodi kutaura nesu, achiti wapikisa mutemo wechinamato wawire nehama. Uyezve hama dzangu nanchidzidzimira mafoni, imimi wanga uchidzibatidzirire chifoni uchitaura nawo. Isusu munotoziva kuti mutemo wechinamato chedu hachidiwe hama. Uyezve mufoni menyu makatozara macontacts ehama, zvinova zvisingadiwe nechinamato chedu. Saka zvadaro baba vaye vakatanga kudzingwa kumasowe, vachidzokera vachidzingwa. Kumisiro vanditi ndokumbirawo munokumbirawo ruregerero. Ndikati ini handisi kukwanisa kunokumbira ruregerero Mwari wenyu nekudawo kwemafiro akaita mwana wangu kuviga kwavakamuita. Saka kuti ndikwanise kunovakumbira ruregerero handikwanisi. Kana muchida kuenda imi endai henyu. Zvikanzi ini ndoda kunamata nekuti Mwari ndiye ane rwendo neupenyu hwangu kudarika kana vabereki vangu. Saka ini ndoda kunonamata. Ndopa wakaenda kudare vakanzi mudzimai wangu ari kuita se ari kuramba. Vaudzwa kunzi ari kuramba, zvikanzi harisi dambudziko baba, imi mune kodzero dzekunomusiya kumba kwavo, kana makundikana chitomuoneka imubve pamba ipapo. Ndokubva kwavakaita. Saka ini havana kunditiza zvavo, vakatonditi amai uyai mugara apa. Chekutanga inini ndakuenda maramba kunamata, zvakatangira mugore riye kufa kwakaita mwana. Kubva ipapo hatichanyasonzwanani kutuka kwamakaita Mwari, ini zvangu ndoda kunamata. Saka ini ndakuenda unotsvaga kwekugara. Ndaenda kudaro kudzoka kwangu kushanetsa panapa.
asi ndiri kutengesa pamba patigere panapa nekuti pamwe pacho ndakasvika pamba patogara takatenga tese. Pana ndiri kumusha madhezo elockdown ndakasvika vatengesa rimwe side kunoita kuchekwa mastands kwedu vakatengesa vatakura mari yebvoenda nayo kunopa Mwari ndokutaura kwavakaita vakati mari iyo hamuna sendera munodya nokuti muri kupikisa Mwari wakandipa panapa. Saka pari zvino izvi chimbofanogara henyu panapa kuenda kwandakuita asi ndiri kupatengesa ndichaya ndichitora vana uyezve nhau iri kunetsa ndeyekuti muri kuendesa vana kuchikoro. Saka Mwari wangu akati hamufaniri kukupai kana sendi. Saka imi chimbosara henyu asi ndikanogadzirisa pekugara ndikuya ndichitora mhuri yangu ndichibva ndatengesa panapa. Vanangoti alright ndichibva ndava nditi ndipewo mubhedha magumbezi nemetress ndobva ndavapa nemapoto ndobva vanoshandisa zvavo. Ko imi muchivapa mubhedha nezvimwe zvakaita makasara muchishandisa chii? Mubhedha uita ndine 2 semunhu anga achirwadziwa ndakangoti regedzai ndivape ndozoita kunge ndavanyima inini mwoyo wangu hangu murefu ndobva vandisiyira $, zvikanzi Mwana pekutangira nevana. Alright. Apa mune vana vangani vamwe besides uyu akashayika zvinosiririsa izvi? Mune vamwe vangani nababa? Ne 4. Wekutanga ndo 2008 ari kuita form 1 akanonoka kuenda kuchikoro nekumbomiswa kwavaiita. Wechi2 ndo wa2010 ari grade 7. Wechi3 ndo wa2013 ari grade 4. Mudiki wacho 2018 ari ECDB. Alright. Nhoroondo yaitika baba vatora mubhedha vatora neimwe midziyo vaenda kuLily Farm. Makazotanga kurarama sei? Baba pavakatora midziyo iyi handina kuziva kuti vakaenda kunogara kupi. Ndakazonzwa kunzi vaigara kunonzi kwaDonoro asi kuLily Farm waipota vachiita sei vachienda vachiti ndiri kugadzirisa pekugara nekuti vane mudzimai wavakazenge vatora mushure mekubva pavakaita pamba vakazouya vachiudza vana vachiti ndakutsvagirai amai vanoziva mutemo yaMwari vari kuda zvekunamata mushure memasvondo 2 vachiti ndichazokuratidzai amai vandakutsvagirai. Ndiye mudzimai wavakazoshayika vainaye. Zvadaro pakurarama ndagara ndaingoita zvekutengesa zvevending izvozvi ndo zvaitondirararamisa nazvino ndo mararamisira ndikuita vana. Okay, baba vakazosheka mungapatsanangura here kuvatariro kuti vazive nhoroondo kuti baba vakazosheka zvakuma zvaita sei? Alright. Baba kushayika kwavakazoita baba vaitombopota vachiuya kumba asi vaiti vakasvika vanongomira votobvunza kuti vana vangu varipi. Vana kana varipo vamhoresa vana vangu vakutovadya ubva watiza unogara kana kuseri kwemba otanga kupopota kuti vana vangu hamusi kuvapa mutemo waMwari mukuvarasisa izvo zvari kuenda kuchikoro. Vana vai vakatokumbirawo mari yechikafu vainzi ipiwa namai venyu kusvika makutedzera gwara rababa vangu raMwari wangu handikupei kana sendi. Ndo zvakataurwa nesu kuti musape vana ivavo ukatoshanda mari uya naye kunoko. Zvadaro baba vaive vaenda ndakazonzwa zvichinzi vakaita accident. Ndakatoita kufonerwa ndiri mutauni zvikanzi murume wenyu akaita accident nezuro muri muna 2022 muna January zvikanzi zvakaita accident paNyabhira ende munomuona kuti ndiye here paSouthampton police. PaSouthampton pane police iripo papo unoona kuti ndiye here. Muchireva kuti funeral parlor. Uye aikuzivisai nenhoroondo iyi yaitika kuna baba ndiani? Mupurisa asi wekutanga akatanga kundifonera ndiMadziBaba Standrek vachinditiwo madzimai mungazivewo here next of kin yaMadziBaba Dhagi. Ndikati hongu hanzi mune nhamba dzavo here ndo kutanga kwavakanditi. Ndikati hongu kwakanaka here zvikanzi pane zvoda kugadziriswa zvoda next of kin yavo. Ndikati asi vapara mhosva here zvino hazviite kuti ndikupei next of kin yavo ndisati ndaita sei ndaziva kuti chii chaitika. Nhamba dzehama dzavo ndinadzo dzakawanda nekuti mufoni mavo line rangu rakasendwa kunzi amai saka vakangobatawo iroro vachifunza kuti ndamai vacho. Saka MadziBaba Standrek vanga vaine nhamba dzangu baba Shila vanonamata kwaMadziBaba Ishmael. Ndo vakatanga kundizivisa
vadaro ndikati kwaitikei zvikanzi batai mupurisa munhu uyu ane nhamba idzi. Ndikati kunei kwachiramba wachingofona. Saka ini hana yangu yakangotangawo kungorova. Papaipa ndo pandakazobata nhamba dzemunhu uye ndo pakati ndiri mupurisa. Ndapuwa nhamba dzenyu idzi naMadziBaba Standard. Murume wenyu akabva rini kumba. Ndikati semunhuwo wandaida. Murume wangu ndichiri kumuda asi kuti takakanganiswa chitendero nekuti babava vaitotiwo kana ndikasangana navo ndiri kutya ndikaonekwa nevapostori ndichitaura newe ndodedzwa kudare. Ndakanzi vanonditi wakasiya mudzimai, saka sei uchiri kutaura naye? Saka ndozodzingwa kumasowe. Saka zvitoti taure tese. Murume wangu aita zvevhending zvekutengesa nezvingoro zvaito ndikasvika pachingoro chakainitengesera zvaitengesa achiti hazvito ndikupe mahara noti izwi randiri kuteera ndo riri kundipa zvinhu izvi. Saka musi wakatofamba maitwa nemaunyina wakanitengesera. Zvadaro pandakataura nemupurisa ndobva anditi ende munoona kuzorora iko kupala iri kuSouthampton ndokwatamisa anonzi Dhagi Kofi. Munoona kuti ndiye here akaita accident panyabhira. Ndopandakarohwa nehanhu pandatanga kuchema. Saka vanhu vandaiva navo ndovakatora foni vazopedzisa kudaira munhu wewe. Ndanyarara paivo ndopandakazoenda kupala kwekuye tatobatana nanaBamunini. Taenda kupala kwekuye ndopatakasvika tikaratidzwa tikatoona zveshuwa ndivo vaiswa mupala mumwe. Vakatiwo asi maiguru mukoma zvaitinetsa vaiti tikasangana navo vaiti ndiri kugara kumba. Ndikati ingaini ndakakuudzai musi wabva kuti inini mukoma wenyu ati makundikana kutedzera zvechinamato ini ndakubva pano ndakusiyai ndiri kugara ndega nevana. Zvikanzi taiti tikasangana navo dzimwe nguva ititiza waitoona kuti uyo wakatanga kuona yaitiza. Asi ukadhumana navo vaikudza ndiri kugara kumba anonyepa mudzimai iyeye. Zvavafamba mumwe wozotiwo wasangana naye womuudza kuti mudzimai haasi kutedza chinamato changu ndosaka ndakamusiya. Zvadaro takavafonera MadziBaba Standard ndo andainyanya kubatana naMadziBaba Kebhi. Ndikati MadziBaba ndaona MadziBaba Dhagi ndivo zveshuwa vakatoshaika varumai varumocha. Zvinotoita sei mupostori wenyu vakatanga kunzvenga vachiti hakuna vapostori vachauya takundikana tazodai tichatuma vanhu variko kwamwe vachingoti andiri kure nandine nhamba dzevapostori vakawanda dzandaiva nadzo. Mumwe achiti ndiri kure dzamara hama dzavo dzakatoona kutoti vanhu ava vanenge vari kutonzvenga mumwe wavo. Asi takazonzwa nekufamba kwenguva kunzi vakatiwo tanga tisanzwanani. Ndosaka taita kuti hatizviita kuti ticheme munhu watisinganzwanani naye. Asi kunzwa kwandakaita ndakanzwa kuti vaitobva ikoko kuLili ndokwavaibva. Vaibva kudaro vanga vari murori. Zvinonzi vanga vari vapostori. Vapostori vamhenu zvavakakonana nzi vakavasaidzira vakadonha. Ndo statement yandakanzwa. Zvadaro vamwe vacho vapostori vainzi vakatiza pazvakaitika. Nekuti vamwe vaizotaura vachiti vaitouya vapostori nekuti padhuze panyabhira padhuze nepapi nekufamba kwavanogara vachitoti ndiMadziBaba Dhagi obva watiza, ndiMadziBaba Dhagi obva watiza. Saka baba takazovachema wakazouya kumba kunowa kwavanga vandisiya ndokwavakachemerwa. Ndakaita 5 days ndichifambira nhamo iyeye. Mudzimai wavo ndakatozomuziva mumota takutoenda zuva rechi5 ndopandakazoziva mudzimai wavo baba. Pamwe pesa pamazuva 4 ekumashure vaionekera here kana kuti vava vasingaonekeri? Zviripo kazviya zvekuti unenge uchizoona munhu wozozorangira kuti ndiye munhu uya uyu? Kwete, vanga vasingatombooneke, vanga vasingatooneke zvachose. Kana ini ndandisingatovazivi, ndakatozovaziva tatopindawo mumota zvaunzi ndiye mudzimai wemurume wenyu. Ndokugara kwatakaita tichibva tanovaviga hedu kwamutoko kumusha kwavo kumudzi tichibva tadzoka. Saka zvakava zvangoperawo. Saka panhoroondo yese vana MadziBaba Standard vamwe vese vekwaIshmael havana kana mbokubatai kana kuita sei, kana kuti pakuvigwa kwababa pane rubatsiro here rwakambobva ikoko? Hapana kana chimwe chete chavakambobatsira. Asi chandinoziva ndechekuti murume wangu pane chaitika chese kumazuva aitomira. Kungava kunonzi kwaita mupostori ashaika anga asingashayikwi, kwaita dambudziko anga asingashayikwi. Pese
aitonomira kana anga asina mari aitonomira chichero guva ndozvaaita. Vatariri vanza nhoroondo yenyu amai, asi ndandine mubvunzo wekuti pazvakaitika izvi pamakanzwa rufu rwemwana wenyu uye masvika avigwa, pane matanho amakambotorawo here kana kuzivisa vakaita semapurisa? Kwete, handina wandakazivisa nekuti ndaitoshayiwa ndotangira papi, yange iri nguva yelockdown, plus kana wawirwa nedambudziko panguva yacho unotombovhiringidzika pfungwa. Saka nekuda kuti mulockdown zvinhu zvanga zvakaoma, takabva tangodzokera kumusha, hatina kutozomboita mazuva, bva tadzokera kumusha. Kudzokera kwandakaita kumusha wandatonogara kusvika ndarima, ndakazodzoka rarimwe gore racho. Kureva kuti kuenda kwandakabva ndaita kumusha ikoko, murume wangu akasara, ndopaakabva azoteera akati, amai, nekuda kwechimiro chakaita mudzimai wangu nezvaakaita, ndofunga makazviona zvamakaita parufu kuti makauya, saka kudzaita mufane kuuya. Saka ini ndakunotsvaga mumwe mudzimai, ende chikafu changu handisi kukwanisa chandokwanisa kumupa nevana nekuda kuti ari kurasa murawo. Imimi amai hamusisiri vabereki vangu, nokuti maramba kutedzera gwara rangu mukurwisa chinamato changu. Ini ndikafa ndichachemwa nevapostori. Baba wangu namai vangu ndo vari kumasowe kwaIshmael. Saka musachanditarisire zvenyu pane zvese. Uyu mudzimai ndakukusiyirai, ndokundisiya kwavakaita. Chidzokera panyaya yetsaona iyi, mati yakanga yamumaoko emapurisa. Mapurisa akakwanisa kuzivisai here zvakanyatsa kuitika mukuferefeta kwavo? Kwete, inini handina kunyatsoudzwa zvakandigutsa. Takangonzi wanzi vadhumira mugonyeti, magonyeti aita headhoni, ndopaadhumira, ndozvavaka vachitaura. Pachinzi pakatsakatika vanhu vakawanda zvakadii apa? Kwakanzi iye ega ndiyafira ipapo, ndiyafira ipapo murume wenyu. Hakuna umwe wakakuwara wakaenda kuchipatara, asi iye ega ndiyafira ipapo. Inga zvinosiririsa. Alright, tinoziva kuti mune zviri kukurwadzai pamwoyo zvamungadawo kuti vatariri nevamwe vanokwanisa kubatsirai kuti muwane closure, kunyanya sei pakawegwa mwana wenyu asi ikoko, mune zvamungataura? Hongu, ndiri kuda kuti kana kune vanokwanisawo kundibatsirawo, izvozvo hangu handina kana mari kana pekutangira, asi chinhu chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti mwana wangu kubva pazobuda nhau idzi kwaTilda, ndakanzwa izvo zvichinzi izvo, ndakaita kumurota achinzi ari kuonekwa akagara pamusoro peguva, haana kuzorora. Saka zvadaro kuri kunziko mwana wangu everyday anoonekwa akaita se akagara, haana kuzorora, akabata mwana wake. Saka chinondirwadza ndechekuti baba vake vakafa, asi vakanovigwa kupi? Mumusha kwavo. Izvozvi hama dzavo muna December vakatovavakira guva ravo. Saka dai zvaibvira kuti mwana wake kana achikwanisa kufukunurwa, afukunurwa mwana wangu onovigwawo pane vamwe, pamwe mweya wake ungaite sei ungazorori. Ndo zvinhu zviri kunyanya kundibata, asi pekutangira chaipo handina, nekudawo kutiwo kana ari kukwanisawo ndibatsirawo kuchengeta vana, hapana, vanhu vakaomerwa vanewo ndingochengetawo ndega. Ndo chinhu chiri kunyanya kundishungurudza misi nenguva kuti mwana wangu saka akatotsakarira uku, uyezve akavigwa nemwana mudumbu. Murume wake anga akamuroora, anonzi Ngoni, ari kwekuku, akabva ndidzimira foni, achatoda kutaura neni. Right, saka kubva ipapo Ngoni uyu hachabatike, makazama maedza zvese? Hongu, kubva ipapo munhu wandaitokwanisa kuti pamwe ndingataurawo naye, vamwene vake vaigara kuSouth Africa, asi tasinganamate nawo. Amai vangona muri kushayika kwakaita mwana, vakabva vauya kuda vakapuhwa tsananguro here. Vanga vatori muhombe munhu wa72, vamweni vamukurungai wangu, ndobva vatonzi varoorwe naMadziBaba Standrek. MadziBaba Standrek vanga vari muzere murume wangu ma78, varoorwa vana kupedza gore vaibva vafa, amukurungai vangu vachigara naMadziBaba Standrek. Saka zvadaro ndiye munhu wandaitokwanisa kuti pamwe ndingachozotaurawo navo vandibatsirewo, asi pari zvino pekutoti ndinomubata Ngoni wacho akabva ndidzimira foni mukushaika kwakaita mwana.
vateereri vangada kuziva zvakare kuti ivo vamukurunga venyu avo vakaenda kuna Mwari gore ripi? Pakangoshaika mwana wangu ipapo havana kuita mazuva ndokubva wangotororwa naMadzibaba Standrek ndovakanzi varoorwe navo. Vanga vatori mainini mudzimai wechi3 asi vanga vari vahombe pavari vese, murume nevakadzi vake vanga vatori vahombe ivo. Ndokuroorwa kwakaita havana kuita gore vachigara naMadzibaba Standrek vachibva vashaika. Zvosiririsa mhuri yeZimbabwe. Right. Kuri kuti mawana rubatsiro rwekuti maybe mwana wenyu anoitwa exhumed, mungada kuti azorore kupi? Kumusha kwake kune vamwe kuna nasekuru wake nanatete wake kumudzi kunyamapanda pana baba vake ndo paanofanirawo kuenda. Tokwanisawo kuzomurangarira uchiona kuti guwa remwana wangu iri, nekuti kwaari ikokoko kana ndikanzi ndidzokeni ndinogona kuparangarira, asi nekuda kwevhu ranga rakaiswa ipa panongoisa tumatutu tudiki diki rakaita shoma rinogona kunge rapararira ravharwa nemauswa, asi murume wake anopaziva nekuti ari kugara ikoko ngoni anopaziva. Nekuti uyu mwana wangu akaita wechipiri, pakashayika Marian akafa Achisununguka matwins. Uyu wangu ndiye akaita wechipiri pakaradzwa vapostori papo, asi pamba ine makuva mashoma zvekuti pari zvinezvi anofanira kunge atovharirwa nemauswa. Marian ndiye mwana wenyu akatisiya? No, wangu mwana anonzi Polite Coffee. Vapostori vazhinji vanotomuziva mwana iyi anonzi Polite Coffee. Baba wacho anonzi Douglas Coffee. Ndanzwa wamati Marian angonyuka, tingada kuziva kuti ndiani? Marian yanga ari mudzimai waTondi, Madzibaba Tondi. Akafa Achisununguka, asununguka mwana wekutanga matwins. Mwana wekutanga akabuda, wechipiri ndokunzwa kuti akabuditsa ruoko ndiye akazomuraya. Asi kuti ndizonzwa kuti mwana uyu akazobuditswa here handina kuzvinzwa. Ndazonzwa kuti Marian akashayika akaurayiswa nemwana anga akubuditsa ruoko ndobva avigwa. Mungava nefungidziro kuti Marian angava aiva nemakore mangani? Pamazuva acho aya Marian ndofungira kuti anga ari ma22 ikoko, ma22 years, anga asati anyanya kukura. Asi Marian ainzi hama dzake hadzinyatsozivikanwa, mwana akakurira mushama nasekuru, mai vake vakashaya, zvinzi ndakanzwawo zvinzi baba vake havanyatsozivikanwa, saka kuti hama dzake tinyatsodziziva ndidzizive. Asi muti munhu wandoziva kuti aiwiriranawo neava vanga ari best nawo kumasowe, kuti pamwe ndoangazive nhoroondo yekwaakabva, ndokuvigwa kwakaita Marian. Mwana wake umwe akambosara achimbopiwa mukaka wechibhodhoro asi akazoterawo. Mungaudzawo vatariri nhamba dzerunhare pavanokwanisa kubatai pakaita anokwanisa kubatsirai kunyanya sei panyaya yeexhumation yamataura nedzimwe nezvimwe zvichemo zvamava muchitaura? Ya, inini nhamba dzangu dzinoti 0784 946 361. Ngaindidzokorere zvakare 0784 946 361. Dzinowanika pese WhatsApp, message kana kufona. Nhau yangu hombe ndeyekuti kana pane anokwanisa kundibatsirawo, ndoda kuti mwana wangu afukunurwa aendewo kunorara pakarara vamwe vake, nekuti chiri kunyanya ndirwadza nzvimbo yavanogara iri mudhuze maHarare. Nekudawo kwekukura kuri kuita Harare, pamwe kuchazoiswa mastenzi ikoko makuva eograde, kureva kuti kutoparara kwemwana wangu handichazotomboone pakaradzikwa zvachose. Saka kana pane anokwanisawo kundibatsirawo nenhau iyo yekuti murume wangu ari kunzi vasaidzirwa nhasi uno ndikutambura nevana 4, handina kana ndikukwanisa kundibatsira, ndikuchengeta vana ndega. Saka kana pane anokwanisa kundibatsirawo, kana ringava basa zvaro kana kuti chiiwo chekuti ndiite, nekuti basa ratiri kuita pari zvinezvi riri kurwadza. Mutauni muri kunzi ndotengesera mutauni muri kudzingwa vanhu, saka kuti ndikwanise kuraramisa vana 4 zvikutoti remei. Muchitengesa chii mutauni? Mutauni ndotengesa matauro, masoksi, mapendi.
zvandotengesa zvisingaori zvandotengesa, asi nemamiriro akaita zvinhu pari zvinhu zvakatooma zvekuti vana vanogona kutongogara chikoro. Apa vana vacho vane shungu nechikoro zvisingaite, kunyanya ari form 1 ane shungu nechikoro zvekuti wa 2008 anogona. Koita uyu wegrade 7 ari nani, asi vakambodzoserwa mashure nekumira kwavaiita chikoro, but zvakachinja. Koita kamukomana i1 ndokari grade 4, uyu anotogona chekuti chikoro chachiri kutopembera naye. Uyezve anoita mutambo wechesi, saka ndachiti kana kuna vanokwanisa kumukurudzirawo kana kutomutiwo aenderere mberi, anofarira chesi zvisingaite, anogona. Saka ndorubatsiro rwandandichida, neumwe achitori mudiki zvakanyanya vanogona kundiremera vanavo. Kana pane vanokwanisa kundibatsira nezvavanokwanisa kundibatsira nawo, chikunyanya kundiremera ifees nechikafu, ndo chikunyanya kundiremera. Pari zvino mugara kupi? Ndogara kuGreen Valley kumaruva, mberi kweairport ndokwatogara, padhuze neGlenwood kuAirport ndokwatogara. Mazvinzwira vatariri veSly Media TV, munopaonawo sei kana kune vamwe vanhu vane matambudziko akaita seamai Naume Zavare? Ngauye mberi panhamba dzamuri kuona pachivhitivhiti. Tinoda kuti hama dzose dzakavhiringidzwa naMadzibaba Ishmael dziwane zororo. Mweya yose yevanhu vanonzi vakapondwa nevakashakira muLily Farm iwane pekuzororera. Rambai muchilike Sly Media TV nekutiteerera pamasaisai. Ndini wenyu Daniel Kacheri.